National FM Radio, Kanyemba Bonzo, na Bozongora from 9 o'clock to 12 o'clock. Baba Isabel. Paka. Zishabane. Shirikutukulisha mzishabane. Wakitutuere. Munechaburi kusivere. Chikutukane. Atisi. Sakanditese. Papa Isai. Chokwadi muri ya Zimbabwe. Kutamura kuno tiri mukati mezvimbo zvishavane. Tiri mukati mekutudzira nekufambedza tiri kuitika matema nosenyika ino. Ndine nyaya irimo yaunzwa nevabereki kuti zviri kuitika izvi zvingatifadza here. Tarisai denga rachena, tarisai denga rawumbuka, hapana chiri kubuda, mvura haisi kunaya. Nemhaka yeyi ndikati chingwa chamuri kuchema, zvikati taenda kumasabhuku, taenda kwamambo, taenda kumapurisa, hapana chatitadza chiri kubuda. Chikonzera tinomboka kwana, tinotya kuti tikataura, tinofa kuti tisu taburitsa nyaya. Ndikati nyaya ndeyeyi, zvikanzi kuna baba vanogara nemwanasikana wawane 32 years, pasina mukadzi, pasina umwe mwana, asi varipo tu vachishaya imba imwe chete. Zuva nezuva vanopinda nekubuda mumba imomo, asi varipo tu. Nyaya iripo ndeyekuti tiende kumapurisa hatizivi kuti chokwadi here, asi chatinoziva ndechekuti zvinoita here kuti baba vanogara muimba imwe chete, vachirera imba imwe chete nemwanasikana ane 32 years kuberekwa. Ndizvo here Zvishavane. Pana anokwanisa here kukomenta, pana anokwanisa here kutaura pamusoro penyaya iyo. Vanenge vachida kutibata National FM WhatsApp number inoti 0713-938-538 0713-938-538. Tapota musapigwa. Mr. DJ Sibuta Dole, man to man. Muni wesa Sibuta Dole kapata mwenye wako wajabu. Sibuta Dole
Simu za toka mata kunyanga mundu wese zisabane ya Jehova ya Jehova. Olha aqui, você vai saber. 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 Ndio satellite national ambaye manya ibonongo ebane imeme tamangali bona right we hapa Blafiza is ready wale wasabula wenu all right munasikana nenya yeye na mama inenda bawo ndo zitangizanya Hivi ndinaenda kupawa kana mutida kidozi tangizanya tacho ibisi murukuda kape kuti muzitangize Baba Harare Kandemba yes bisi abakonzeresa papi bashishawane ndo masalayo kasese bisi aitongwele masalati kudara sibapedwa shimu zona unaula bushe Baba Harare Kaloitera Ora tu que pode mama baba. Watambe. Simuza DJ waje sika simuza. Baba Pati. Pane Pati kwa wakasiana. Pane desa pakona hapo. Ndara wangu. Philippe Makajo. Thank you so much.